what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe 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 manya dazabadesa Zimbabwe Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dazabadesa Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Fumani. Chirongwa, the Forgotten Veterans. Chirongwa chatinokupai chirongwa chiri kuteera varwi vehondo yerusununguko vane basa guru ravakaita mukusunungura nyika yeZimbabwe kubva kuudzvanyiriri hwaSmith. Nekudaro tiri kufamba kunzvimbo dzakasiyana siyana uko kwatiri kusangana nana Mujibha, vana Chimbwido nevabereki vane basa guru ravakaita mukusunungura nyika ino. Zvimwe chetezvo nekusanganisira masvikiro kana kuti homwe dzaipoterwa nemhepo yemidzimu iyo yaipa gwara kuvarwi vehondo yerusununguko kuti munzvimbo ino kana muchida kurwisa hondo yenyu zvakanaka uye kuti muikunde munofanira kuita zviviri kana zvitatu. Nekudaro pazuva ranhasi tashanyira rimwe gamba kuHarare South uko kwatati aiwaka regai tiuye ikoko tigare nemi pasi mutaurewo basa guru ramakaita. Mwanasikana watiri kutaura naye pazuva ranhasi akabva kunyanga ndokukurosawo. Regai tigare naye pasi tinzwewo basa raakaita mukusunungura nyika ino yeZimbabwe. Makadi yenyu tete? Tiripo ini kuri sei kuno? Kuri nani ka? Handitika nawo upenyu. Handitika. Aya, pakanaka tete. Ndoda kuti tiite hurukuro pazuva ranhasi. Tichida kuziva kuti ambuya vandigere navo pazuva ranhasi kana kuti amai vandigere navo pazuva ranhasi kana kuti comrade vandigere navo pazuva ranhasi vakaberekerwa kupi kwatinoti kumusha kwavo, uye zvakare tichitarisa mhuri yemumba mavo mavakaberekwa nababa namai mune vana vangani, vasikana vangani zvakare? Ndakabereka kuNyanga mukureka madziva muarea inonzi Chirimanyima. Ndabereka mugore 1961. 61. Muna September ndogara ndokura vandaenda kuchikoro kwamadziva. Kwamadziva? Majapani. Ndobva ndaita grade 1 kusvika grade 5. Muna 1970 mumba mekaberekwa tiri 6. Vasikana 5 mukomana mukomana akazosaya. Pandakabva kundondo pakasaya mukomana. Okay. Ndatakura vashata kubvura vaka udakati namasaba vaiuya vachitengeta vachiri No, it's okay. ndobva 76. April. Ndanda kuchikuneoza vasheuza upenyu pakatakuoma ndengezavai saka
ndimanga muri musikana mukuru Ndanzi wechitu. ndime wechitu Vasanga musikana. Oya mukomana. Vakoya izi. saka pakuberekwa muri wechitatu asi muri musikana wechipiri ndokutumidzwa zita rekuti china baba namai Ndanzi. Edeni. Ndovavaza ndanzi Maria. Maria handiti baba ndokushaya Ndokushaya. Vanhu vasangotiseka. Zichinji vomuchaya masi. Madarivaisaka vakimbini. Muchaya mapese. Ndindanisisa kwangavo vamwe mavhayaya. Ndoba dzasakafungana kuenda kuhondo manje. Ndoba dzasakafungana dzichika kuchechi. Dzasangwenda handi. Dzasangwenda. maenda kuchechi yainzi chii panguva iyoyo Chaenda Anglican. Anglican saka musati maronga nevamwe venyu kuenda kuhondo maganda makambenge matombosangana nawo Ndaingonza mari dzichimwe kana kudii. Ndovadzangoza zandi 1976 ipapo zvakare musati maenda makambosangana nemasoja kana mapurisa ekwasimiti hamuna manga musati ndovadzakadzangochibva kuchechi dzangozandi ndobva nekumba vakatsiikidza hembe ilazatinemayunifomu taitanga bhora ndobva ndasisikidza hembe sasisikidza hembe icho zvavanodzochinja kumbera dzasisikidza vasati vasikana 5 vasikana 10 nemukomana vanhanzadzi yakweka vamini avati handisiusava handiti sivadzabva kumovasa mhanya vatata sikasavaveka mudii anotera chibasa chinovasinzenga munzira ndovazasakainzi kukagora ndokazakavava sakava munomamunda vavo ndokazakapavakakadii kachari papa pachimota vabvunza idarika nerodi manje sikabatra zvinazvimiriwo pachakapfeka parudii pekurava hatamuka kuseniseni kunze kusati kwadii kwaanasochena sakadarike rodi kusati kwachena vatamhanya vataenda yasadarika rodi vasaenda kaindi regina chemisheni takainzenga chena nemusana vasasvika kunonzi kunyamavapo kunyamavapo kundogazambonza asinonzi chesa sei tinayambuya sei ukuwa vanakairezi ndobva tamboenda pahamari vatabvunda tofamba sedadini ayambuya avati kuna masazani aronesa chimbogara imumba ndidi ndimbonze information vavamanya vavabvunza vavazodzoka seanzi right handi kuchikoro pave nechikoro chachiripo makanaka vamene nainifomu yenyu isainaizvinimbai pamusoro tiende musvike pai pachikoro apa angoti angataura nahedimasta ainokoata mabhora nevanangu epana tasasvika pachikoro pai vasamunamuna avatoronga kuti tineyambuka sei ukuwa watanga sabva navo nahedimasta vavatobasana wavaenda mukuwa muri
ushayela izimombe isizokwenza singaruzi kanti sosoyambuza angwangwabona kanzanzi takulai mathini zezanangola lijapai magadini alathela mvula mkana saazana sinsana soazenza pakwapha bayambuza fasa sikasebali baseyambuza sakumnga takalababababaduka subatani fasena sazi hambe lobatasana nakamalada abandeke dazaza kamane mali kopokopo isidziga vichipira panaka tsengesa tipananaji sienza namakamala makunuka pana rasabita yanzi wasena zasika pane makendinanzi nyavuro nakamalada azmoto mumia patenta pada garaiva doza bigratsika tivaza nendakaita tudezivo pada vavatanda kunzikunyavuro adasi kusaraso tabakunyavuro saraso sasindovakakambosigare ngandoakandanzi ada babana babatenda kuvira katandika vasambuka futi komazuva sangasai aba dakwenda chimoro mananga dakwenda nechimoro kanzibirijarasara bomba pabomba unyazona wabauya vasara bomba chi bridge ekuyambuka kwenda ndoba samboita masato tilivazanzanzi vasaenda vasayambuka vasiyambusa aza ipapo ndopata kumiri manje ndoba zakazona mota zakatinshakupa kuchimo vasasika kuchimo kuchimoro town kwete kuchimoro besi kembira takambogaragara vazazoba vasanza kuvenzi kudore urendevasakagarana zvizi vanhu vaizova uteni iko vachensa uteni vasi vachensa uteni ndinongosazatana sazandi kuna ainzi kumanuva ekuti vanhu vaifamba vaingofamba vazabuda mukemba vasenza uchimoyo mukembe vaenda uteni ndovadzavafamuzira vanhu kwenzi munodyivanemuka vazazova kudove saka akavaendo vandavandazova manje vabhesi vandeke vabhesi vanhu avanzi aenda be6 haina kuenza ndeka dzakanza tinekasama ndovadzanzenda be6 kwakukliniki paita zvemediki chichi ndovadzanotsena chimediki chibata tsangadzi dzaingorapa vanhu azvemakomrades andagara be6 saka mna 1987 ndovatano vavo be6 vachaitama nivandachendaisa be5 handichendainoshandisa kube5 murapa vanhu ariko makomrades vanaenda be5 ndakamboti gare vatazovanga futi sazi hanze pfungwe dziri kuvanzi pfungwe dziri yanga itseni besi
Lewata muda sempre. Batendo. Fafamba. Agora tá gatinho. Tá se avaliando da pulmão. Eu lá. Assim que é minha moça. Mas alguém não comenta ainda. Eu não tenho então criando que se está como está então se tem cada ainda tem se é como vamos dizer vai arranjar coisas e dizer eu vou andar com mais vai andar com esse Mas ficando lá. Eu vou tragar, mas a não vem eu quero se tragar do bar. Quase esse mexendo. Se vai chegar onde eu nasci, eu quase a pista e me deixe emergência. Eu não maneiro. Eu parei usando o xixi. Fazendo a parede do filho, eu andava ao filho. Mostrei. Esse engado, gávea no campo. Chegamos a ver antes, mudar de supermercado. Eu tinha meio que ainda tive fazer venda. Não mandava, não miramos. Anda, se ela andamos assim, chegar o Vicente, é de longe. Andamos a chegar o Vicente. Deu batata, já está ainda. Não se mais não consegue mas não dá para chegar cedo. Assim, nem fiz. Olha, dura. Uma pessoa legal, mano, Deus se ama. Andando, aí vou. Ela se cuidava, no que está com fome. O civil. Da uma serve, andar, nem da mulher mulher dessa. Engasga, mas chega porque o biquinho se eu vazar, não vou acabar. E não uma coisa, gatinha se chega, chega, anda para sabe para o governo para fazer uma cena que não é bom agora a mãe não arrasa não para o depois essa não mas assim o outro mundo inteiro o cozinheiro não o não disse se não pegar essa mas como nadie va en el fútbol, pues una tabaca pa. Gato no esa llama alguna mamá fue esa cuenta con cosas. Gato aí minha mãe veio, agradeceu a cada eu vou dar a sunga, mas eu vou dar a mãe, um beijo da mãe, como ele é a mãe essa cada eu vou dar a mãe passar, não sei se foi, se cinco fama, qual mais eu agora eu vou dar essa não música. Como ele diz, mas cantando, mas Buda, essa mulher para estar nessa.
tagava sulla siamo comando. C'è una commedia. Noi sei, già si andando, e di cosa che si andava, andava, si comprava. Famba. Dopo fama, não isso. E assim a pessoa está sempre. E quando a gente está com possível, não sai eu com um outro lá. Só eu para batalha, passar agora. Uma música na casa nesse beijo feio. Quando a comunicação polícia, se beijo feio. Quando a fuga essa, quando a fuga, passar por cento, passar uma casa mais história. Tá andando, deve ser isso. Sarandi, não passar fama. Passar uma café a cama faz. Não me senti comigo. Já estava fazendo. Comecei a jornada, uma boa carteira. Estava fazendo, ai, eu me salmei. Dini comigo, abaixo no danço. Muçulmano, dini comigo, nem aí se tipo, nem aí, passar comigo. Deu baixo, ela dizia, mas como ele disse, mas eu vou aprender a ser casado e se jogar com uma coisa, uma coisa, não sei se uma peixe mais doente. Casando e uma prática, passando a filha, uma comida, uma mulher, eu vou estar prática passada. Eu estou na casa mediqueira. Vamos lá, vamos andando, veio baixo. Eu passei nas escolas, não falava mais gente, já arrancava e pô, se arranca. Saca papel na forma e debaixo uma comédia. Eu digo, como é que eu vou comer e antes, se guardar o rico com não. Olha, para eu, leite na eu. Vai ser doce da savana, com esse comedinho, mas agora vai ser doce da savana. Quando ela está encostada aí para você já, mas ela está passando. Se virar para uma gente, do pagar a mesma tábua errada uma vez. Pagar a filha de sinal que está agora está com pambanura. Aí vamos para o Chico. Se tem a mulher, uma colônia, eu digo, vamos na septembre. Ninguém quer ensinar de carro. Tem uma colônia. Eu vamos para o Chico. Se chama para o Chico, mas eu vou com o boca. Aí, papai, assim, diga mais. Passar lá, bem sério com ele, tomar conta. Eu passar assim, não quis, beleza, isso não vou fazer, me siga de música, mas ainda faz como vai. Então, na última vez, isso. Eu fiz geração de 50 roupas. Mas a causa assim, mas a filha pão que vai na casa.
Fazendo uma guisa com a fama. Seja muito guisa, por assim, esse uma baia disso. Mas a senhora vai fazendo com passeio, sendo uma guisa passeio. Chaba da bicha ele já com guisa. Vamos ver Zango nunca ainda, nada, cuida, nem coisa, ninguém nem faz. Vai engordar já para levantar, sai se copo. Também na cama, se ainda bem que assim, vamos já com tudo assim, já e descer na vez. Vai dar feia ele, vai estar jogando o beijo. Chegava da bola no meio, da bola no meio. A menos que foi a campo, quando ele jogar. Então, se mesmo, fui com maneiro. Saí, mas ele já foi com o site. Me chamou já com o site. Apesar de não foi uma gente, apesar de uma gente, tá com a missão da coisa, tá com a eiga. Mas já, agora com uma cidade, vai se ligar uma cidade. Sabe, um beijo com uma manga de sati, não foi alto. Aí eu tô falando, tu me ligou. Eu digo, peixe dele, peixe. Recondo. E assim, me recondo, quando eu já para cuidar, assim, eu disse, bastante anda da Fernanda para dar mais. Só vai se ver para 200. E eu peixinho, eu daí. Quando na casa, tá para ter da mulher, falava, cuidar de tanta jogo, né? Eu preciso ver que não tem como. A base do Daniel. Então, base está lá, marchei, fundou lá que não marchei, fora. Andamos lá com cuida lá. Tá só na andando, eu fui a vacina assim. Vamos mais. Lá vamos lá. Deu passar. Essa sujeira, vamos ver com. Gato, eu fui com o bebê, vai pegar bagulho, se tá bom, vai se já aguenta, eu vou ser. Eu vou fazer o que eu vamos lá. O médico, andei com o beijo, vai funcionar com ele, então. Vai fazer, uma gente, já para casa, já morto. E o esse, faz não ser muito bem da grupo. Vai usar uma coisa. Então vai estar. E vai vengar se não colocar. Se uma grande, vai tentar uma coisa. Vai estar assim. Tá ganhando como China, tá na China. Não sei na China, eu vou pegar assim, uma coisa. Tá ganhando aqui na minha. Não dá ganhando. Mas assim, coisa minha. Vai cozinhar. Vai cozinhar, cozinhar. Ok. Vai estar na minha, vai estar agradecendo, digo, não dá com o velho, ainda que não digo só uma coisa. Eu vou estar dizendo só uma coisa. Eu vou estar sendo ele, eu vou estar dizendo ele.
Atraso, ya como se llama, Eiteran. Ta voy a como se acaba una chen, nechen. Allá está acabó, de nuevo hasta fin de semana, mamta. Si ya vamos a matar, vamos a y yo voy a pedir su madre que sea la campeona y favor. Adelante, ahí como sea, yo voy a estar en la copa como sea una. Yo voy a hacer eso, pues ya no hay nada. Upenanga na mabao. Yani na aba psicólogo. Ama gastando psicólogo. Nada, mamá, parang ganda ko. Psicólogo. Ano ba psicólogo? Anda second guy, she put my name. She beat out. That's all for the Sure. in my. No, but not a busy. That's not going to get in the super. One, kunekwana comrades. Ndakambenda ikoko. Andavayantu ndifungele kumbako. Anti ayandadora kumba. Toto ndavandazaka. Kumentijati. Banina vandasi. Naya ndingupanda ipatirani kwanda siwanda siwa jao. Baisa mafumfu. Zuba saka. Andas anda kumikala. Davan jana sabita. Davan sama mara. Ezaka. Bandado. Da murumang. Nothing. Bà cho mình để ta không cái đồ của các bạn cũng sẽ có anh ta sẽ có làm lại cơ anh để cho mình ăn của anh cũng sẽ nó anh ta để cho mình cũng mong anh ta phải cho mong quyền rồi ta sẽ gặp gì. Yo babaji chakwenza kumushanga mumkazi vaenza kumuenza kwanza banza ndaka ndasangenda kuma avenue vazodenza paninasva ndasenda paninasva ndakagara zviti ndakafika pakomaka kwenyu kuti ndichahamba hanzara manesi inyuvere vandiuya pano kuti ndichahamba yandichinja chedze murumanga uyu andofunga vanya vekutanga akati oraiti vechitsuva choraiti vechitatu nai maria chichiuneti indaa andicharamba saka ndati vana vandidagari nasetna vanagara nambuya vavo kusvika asika ndafamusanzenzese kunangava mondisa muyadhi pakadakara ndasavanangwara kurasi atena ndeo pandi
Mas eu, se eu não mudei. Andar se passa, andar, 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 assim. Aí, morro, saca, andar, mamãe, babá, mamãe, baixo, assim, alguns que da andar bem, andar, vai ser andar com dança. Andando não precisa mais isso. Daí não precisa mais isso. Trabalho. Da banda sobre aí para antigamente aí se comece logo mais se da banda sobre tá assim banda da garota de andar na pergunta então não assim da assim dando para fazer esse making do andar andar muito 방에 여기서 그만 기다리는 마냥 그런다 가자 어디서 만든다 무디리야 안다 가는데 가서 체육관에 제 진다이 뭐 어머니가 자꾸 시안을 나서서 지금 예 da manhã lá na para casa da música aí já da música da nascida da o assim da tipo lá uma senga anda de cima lá simbolia com andando andando com não 인자는 그 우센지가 mas eu não vou mais assim como já nem de chorar canal de cunda do pude fazer ande cunda mas andando aí para na parte de pão música não gosta de andar só uma that's all the man ninguém sabe como fez uma plano não bandas grande se quando eu que eu estou não sei o que vai ter na boa já suco gente se vai when I go, and then Muscan go upon the vapor. I want to get my head, but I got Kuala Sarahun in Lady. You don't have to go as I walk away. But from the end, but I see one day. So she Mukomana. Aluno, não batalha, não marido se derrubar da batalha hoje, estamos chegando na radical e já as coisas da escola. Mas
Mas hoje em dia, quando você batalha, quando nem mexer nada, fazendo meio, mas me sangrado, campo, a canapa, não, deixa se mudando ali, de batalha, música, a bacana com, vai, vai, sangra, tudo, mas foi na vida, não. Handiti makaenda muri 10 handiti ndizvo vamwe makazopesana papi Uze kwatakagara kwatakasvika kwatakagara mukuva mabvarunza kuvakomana wasvika taingosvana indaa ndasundohanza kubesisi ndakasiya kubesi vanhu kwaindovabesi vasikana ndoshanasana kwatakaita vanhu handiti saka mese muri 10 makadzoka takadzoka tese okay musa makadzoka kwasara musikana vanhu wasara musikana wangu hai ndakafira pachimoyo okay handiti madzoka pamakaenda makaoneka ama here hamuna saka chinditaure musi wamakasvika muchidzoka makagamuchirwa sei naamai ndakafika pamba amai vangu vasi panga paina baba mkuu wangu mkomo wa baba ndakasevenza sandambuza ubashena kubelu saka vaingomzasi kuna mali akaenda kukonda kuna mali akaenda kuonda aiva vaona ndasvika nemonaki yangu ndakatenga monaki ndakavhura mumba ikanzi ko ndivani handiuzivi handini mari vatakasukura ndangopfeka vatakapalai ndakakoiningi nani ndandisingavazika andindika vako ndakanda gwelu ndakazoka ndanyaka mama ndikupi andandibasa kumapurasi vanzangopinda zvangu mumba azmesaama avakambosema yenayase mama ndazoka sambunzana pa vatazokamba antsakaoza mama ndindazoka moisei tisinani vanzaunza zvaninangwarisei yanda anina kwarinani vatangogara kusvika ndarobva manzinzi ndanosakasi basa si ngevakaenda handiti padoroi upenyu wanga wakamira sei panga pakao saiga vansika kusainesa saikovaita tiri yafaide tisina kudya sai mavere kwaimbokumba poriji zvataita vamanava isitaiti emergency poriji ndozvataimboya vamanava sadza saivana apo nepapo ko zvirwere havina
ndiyenze vavinematekini saka ndangezinasaso saitisuka umasino wasaga ukafatsungura kubisa tunosiamazai zovandotsisaka makavafanirumavanga zvakazodzika sai kwaita kakuine mahiccups kaiti mahiccups ekuti munhu ainofamba ngotseya kufamba chaiko anga usingagoni nasofamba hamati chikafere kamarudzi kaivauraka handiti tichidzokera kuhondo comrade Patience zuva ramunoti handife ndakarikanganwa chii chakaitika musi uyu kuhondo tiri kuhondo muri kuhondo naye vapfungwedzi naye handikangana dzokorera tinzwi chii chakaitika papongwe 3 musi uyu nekuti takabuda mukembi tanzine makomanda echiti chigara yapa sisazviro mumabira kanasi ndopakauya ndege mazaimhanya nhamo taikusiya mabhombo kaondemuka here chindechi ichimhanya chii ichienda kusvika kudoke ichimashanda neamwe vatara musango sei handiri kangana handiti so mari yedhimob makaiwana mari yedhimob ndakaiwana makaiwana ndiandaiti ndakandativanini vangu vadini vaende kuchikoro vaende kuchikoro hama yedhimob ndakaiwana handiti imwe pension iri kuwanikwa nemamwe maovheti muri kuiwana ndiri kuiwana handiti pane yakazombobuda yema50k makaiwana ndakaiwana handiti ka saka iye zvinezvi comrade Patience muri kurarama sei aini zvakanaka ndiri kutaura kuti wana chikoro mwana akangora tobasa robhara utanga kubara kuti mamusera kuti ndiere andivera sachiuchiri wanu angura ngoti musoro murumbu si saka wana vazvana vakabva vauya vese kuti munhu anza ndoma anara ndasanza ndirembaini vaakasimbira ndaindaana mari ndati ndasimudza vana varivarinan nekuchikoro hama zvanogona zvekuti kana ukazarisa maripoti ake anozakati beza vakuva vatsangana rumuzikamusikana kakuzodiyo kana zati ndomandisawo uchiko handiti kumvura yekunwa pano neyekubikisa muri kuitora kupi mvura tinototenga vakambouya vanhu vakauya ndofunga vakabva kuovetan association vakavachitera chibhoo vakachera mvura ikabuda zvafana zvasara vachipedzisa vakabva kugumira ipapo andanzana mari ndati
ndapedza ndiana mvura yekushandisa padhushi. Ndasvika ndaita kumhasa kumharima muriwo ndichiwana kubika chii wana zvine mvura hapana tinotobhadhara chezvinotenga mvura. Saka ava vakabva kuveterans vakatochera mvura pabhoho vakaibata. Vakatoibata. Igore ripi ravakauya? Igore rakapera. Igore rakapera. Ndobva vabata mvura ndobva vasiya vati tichadzoka. Nanhasi havasati vadzoka. Havasati vadzoka. Saka kana muchitenga mvura yamunotenga yamunonwa nekubikisa tongoti kushandisa zvese zvepanopamba munoitenga mari ende yakawanda zvakadii? Vamwe mvura tenga vanoita $8 bhaketi. Ava vanoita $5 pamwedzi. Asi kunga vasosera yakawanda kuti asi hauzomboiti zvese zvinenge zvichida chii mwoyo wako nekuti unenge uchitobhageta kuti so chamunoda kuti hurumende yekuitirei pari zvino chiComrade Patience? inini pane mawangu ndigadzire mvura kuita pafoundation pandakasiravo akakundasa kuwaka panangwana todiyo pekuya pakasungwa munomatsa asisira anana pekuya pakasungwa saka chirombe chanduka imba nemvura ndikanezva ndamavhika zvinani kana ndikazana akapozeke kusakazara huku ndopodza ndichidiwo ndichiwana zvino ndiyama ndo pane pfungwa dzangu. Saka ivo vemawo veterans vanombouya here vachikuonai? Vemumambuya havangani vachikumadhimase asi ivo vebhoho havana kudzoka? havana kudzoka. Handitika aiwa ndatenda Comrade Patience tatandara. Tinotenda imimi ndimi magamba akasunungura nyika ineyi. Dai pasina imi pamwe dai tisina kutogara takatarisana kudai. Tisina kumbona handitika aiwa ndinotenda. Ayasasenza nene. Wakadi yako privilege? Tripedi makadiwo. Handiti kuri sekuno kuHarare South? Kurina nawo. Handitika ndiwe dangwe raComrade Patience? Kontini. Handitika nditaurire privilege muri kurarama sei naamai? Kurarama kwacho katiomei nokuti mai vane problem vakastroke uye vane dambudziko remaziso vanyatsoita zvakanaka uye mhuri yatiri kugara panapa tinogara tiri almost 7. Pa7 ipapo tine mhanzvadzi yangu cousin atogara nayo ari pawheelchair atori disabled uyezve ndine vana 4. Pavana 4 ava inherera zvokuti kugara kwacho kunotinetsei single accommodation ndoma vanotorara muno mumba havatokwani ndezvekutomanikidzira uyezve kana kuchikoro mumwe wacho especially pane mwe mudiki
akatopedzera kuenda anotoenda madhesi ekuti anga asingadziwa zvekuti kutonyora izvezvi ana kutombonyora ari grade 3 umwe wacho tungobatsirwa apo nepapo nekuti pane ari form 4 kuzoti ari form 3 kuzoti ari grade 7 kuzoti ari grade 3 saka zvinhu zvacho zvinonyatsomira zvakanaka zvina kuringana ininiwo kubasa handisi kushanda ndaimboshandawo asi nekuda kwezvikonzero munoziva munhu unosangana nezvakawanda unosangana neurwere unofirwa miri yangu yange isingaite zvakanaka saka kuti ndikwanise kuwana basa mabasa acho izvi zvakatomi uye zvimwe challenge yatinayo panapa pane dambudziko remvura takaiswa ball but harina kuzokwanisa kuinstall mvura tinoita yekutenga mari yacho kuti ubatanidze ainyatsokwana plus mari mvura yacho inodhura pambano inonzi $, pamabhaketi 8 pazuva ipapo kuti wane mvura zvokuti dai taonawo kana mvura kana dai rakwanisa kuinstalla boy taikwanisa kuitawo project inokwanisa kuisawo garden ndichirima muriwo handizotenga kana kuhodhisawo vamwe vanhu vari padhuze nezvimwe zvinhu kana madomasi uyezve kana kuwanawo kana project yekuita kuti nzvimbo yepanapa yakati kure saka ndo dambudziko riri panapa ndo zvizhinji. Amai vane nguva yakadi vastroke? Amai vakastroka kare ndikurememba ndichitanga grade 1 vanga vatone dambudziko iroro kakare vane nguva yakati kure nokuti pavakatostroka ipapo ndandichiri mwana mudiki vakatombonogara kumusha kunyanga vasingagone kutaura ngo ari pakoma vanga vasingakwanisi kutaura saka vakazoita vachitaurawo mbijana vachikwanisa kuburitsa mazwi nekufamba. Iwe ndanzwa vachiti iwe ukangowana basa unobva watanga kurwara ukawana basa unobva watanga kurwara zvokufamba sei? Ndine dambudziko iroro rakatanga patone makore 5 uzvezvigore ndiri chi5 ndoti ndakawana basa ndotanga kurwara dzimwe nguva ndogona kumuka ndakabuda munyaviri unonzi kudiwa makisini munyaviri uyo unobva watotanga kutobuda zvokuti pakunozodziya paipai nguva dzinenge dzaenda bva zvatongopera ndogona kungorwara zvisinganzwisiki urwere hwachoka pamwe pacho ndogona kuti izvezvi musoro wangu kurwadza kana memori kuita kunge munhu ari kuningirina memori zvobva zvapera poya zvimwewo futi ogona kuti ndita problem kana kuti kuita kunge munhu ane mwoyo kana asima iye zvopera zvinouya zvichingochinjana kuti ndizonyatsoziva kuti chaicho zvinonyatsoitika pandiri handizvo zvinozwisisa. Handiti wati mune cousin iri paushe akura zvakadini? Ndova 94. Cousin mwana wanu? Uyu mwana wemunin'ina wamama tinotogara naye zvekutogara makore zvekuti vanhu vazhinji vanototi mwana wamama. Chii chakazoita kuti apedzisire ave pano tichitarisa zvakare dambudziko riri pana amai vako kubva kwauya futi mumwe mutoro wakaita saiwoyo? Mwana uyu akashayikirwa nababa kare uye mai vake havanyatsonzwa mushe vanorwara variko asi vanorwara saka ndopakazoti titore mwana ndindakatovaudza ndikati amadi kuti mumutore pane kuti anogara kuna mai kuti afambise uchiya kunzvimbo yacho kunonetsa kwavanogara saka ndikati kunenge kuri nani tichikwanisa kugara naye takatotanga kugara naye achiri kupuraimary kusvika izvezvi zvokuti vanhu vemunharaunda havatozivi kuti mwana uyo havasi mwana wamama. Vanhu vakazochera bhoo ndanzwa amai vachiti vakatobata mvura but installation ndo isina uzetu vachipedzisira vakati chii? Pavangoinstalla vakangoti pane vachauya pavakachera vakati pane vachauya vachizoinstalla saka ndo vatakangomirirana nasi. Pane ka communication? Izvezvi hapana. Imi munofanira kunge muchibvunzana?
vatakambofonera vacho vakauya vakangoti vachauya, pane vachauya isusu tachera but pane vachasuya kunopedzisa. Saka kubva ipapo takangomira, munhu wakaudzwa kunzi pane vachazouya, unenge uchiti vachazouya, ukangotarisira. Ndirini pavakauya vakachera vakabata mvura? Nasingakanganisa isi last year muna nokuti papa nechibage mazuva achiyayo. Saka kuda kuti kuna na February anatsi kukanganisa. Saka totora kuti bhoo rakacherwa, mvura ikabatwa, pane 1 year and some months pasati paitwa installation. Imi makamirira chinzi vachauya. Amai vati kufunga kwavo vanhu vakabva nekuVeterans Association. Kuno kwakune here association yemaveterans? Iriko. Munombavhunza here kuti ndinofunga kuti ivo ndo vakazokwanisa kuti amai vachererwe bhoo panapa, handiti? Saka ivo kuti vachita follow up munombotaura navo? Pane vamwe vanotungamirira kuno takambobvunza vakati vachauya. Nyaya yacho ichiri kugadziriswa. Zvinogorere 1 year 6 months vanhu vachauya. Ndozvatakangotarisirawo. Zvokuti dai paine mvura apo dambudziko racho rangaitawo nani, mari yemvura iya tinenge tichienda unobhadharwa tichichenga mvura iyi tokwanisa kusevhawo, tokwanisa kuitawo something. Plus pakaoneka mvura ine zvakawanda. Unoisawo garden remuriwo, unoisawo shi, unongonisa kurima. Panozoita farming. Takamirira izvozvo, iwewe chakuda kuita muupenyu hwako chii? Chatingati mhuri yeZimbabwe nhasi inogona kutokuona vachitaura igotaura kuti igoti pakataurwa na privilege pai achiti adata zvakati ndogona kumubatsira nepapa. Chakuda kuita iwewe kuti ubatsire kuchengeta amai vako chii? Hongu zvapo zvemvura tazvinzwa hapana, dai mvura iripo waikwanisa kuita garden, mvura asi hapana. Saka izvinezvi chauri kuvavarira kuti dai wabatsirwawo apa wakwanisa kuchengeta amai nevana chii? Chandiri kungokumbirawo ndakakwanisa kuwanawo either kutora project kana yehuku, uyezve ndakamboitawo business retuck shop kare. Izvozvozvo zvinogona kungondibatsira ndiri panzvimbo yangu yokuti ine ndichimaneja business rangu, ndinokwanisa kubatsirika. Pawakamboita business retuck shop waitirawo? Ndakamboitira kudhuze nekumashopu uko, pane pandakamboenda ipapo, uyezve nefidelity ndakamboita tuck shop imomo. Madesa ndaigara imomo, murume asati ashaika. Okay. Handitika. Alright. Maita basa avanzvitsi. Tinotenda. Enda. Oh, okay. Saini panapa kwanza kana kucherwa tsime. Wakaoma. Aiwa, mavanzwa comrade Patience vachitaura kuti munzwisise zvavataura. Zvinotodawo Patience sezita ravo, igamba rakasangana nedambudziko rekustroka
Nekudaro kutaura kwave kuti netsei sekuona nekunzwa kwamaita. Nhasi tiri pamba pavo. Vataurawo dambudziko ravari kusangana naro. Dambudziko rakanyanya idambudziko repekugara. Hongu stendi vanayo asi zvekuvakisa havasisina. Rimwe dambudziko ravakatarisana naro idambudziko rekushaya kwemvura. Vanotivo hongu kune vakauya vakavacherera bhoho. Bhoho rakacherwa asi installation hapana. Nekudaro mvura vanoita yekutenga kuti vakwanise kuwana chekudya chekubikisa kuti vararame. Mhuri yeZimbabwe tozvisiya mumaoko yenyu. Kana paine vaviri kana vatatu vanoshuvira kuti hongu tanzwa kuti bhoho riripo asi pasara installation, takamirira vari kuuya vakasununguka kutambanudza maoko kuvaitira installation kuti vakwanise kuwana mvura. Tataura zvakare nemwanasikana wavo uyo ataura kuti dai mvura yange iripo aikwanisawo kuita zviviri kana zvitatu zvinosanganisira kuchengeta muriwo kuti vasazosangana nedambudziko rekutenga muriwo. Mhuri yakakura, pane vana 7, imba yavanogara ndo iri kumashure kwangu. Vanotorara vakabatana kana kuti vakatotsimbirirana mumba imomo. Uye zvakare zvisinei nedambudziko riri kusangana naComrade Patience, vari kutochengetawo mwana wemunin'ina wavo ane dambudziko rekusafamba ari pawheelchair. Vakaona zvakakosha kuti vagare naye pasi, vagare vachimuchengeta nekuti kumusha kwaanogara kuti agare ikoko wheelchair haikwanise kuzofamba. Patience anoti privilege, mwanasikana wavo anoti akaonawo zvikwanisiro anogona kuita business retuckshop. Kana paine vakasununguka kumubatsira, tibatei tikupei nhamba dzake, mutaure naye muone kuti abatsirika sei mwanasikana. Ndiri kuno kuHarare South. Ndakamirira chikwata cheZim News Beat TV. Ndinoti rambai muchiona program The Forgotten Veterans. For now it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo avakayi manya dzakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo avakayi manya dzakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magori mumakomo avakayi manya dzakabatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.